what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuona nekuziva kwamuri kuita pano pa Zim News Beat TV. Tiri kutaura nemakomrades varwi vehondo yerusununguko vana mukoma panguva iyoyo. Zvimwe chetezvo nevabereki povo avo vane basa ravakaita munguva yehondo. Vana mujibha, vana chimbwido. Tiri kufambawo zvakare tichienda kwavari tichinzwa nhoroondo dzavo nemabasa avakaita munguva yehondo. Chikuru cheprogramu ino ndechekuti tichengetedze nhoroondo yehondo yerusununguko. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kumazowe, Mashonaland Central Province, uko kwatateera rimwe gamba rehondo yerusununguko. Regai tiite hurukuro navo tinzwewo kuti semwana wevhu chakaita kuti vazvipire kuti inini ndaakusiya upenyu hwemuno muRhodhisia ndiende kunobatana nevamwe tidzoke tirwise muvengi. Chi baba makadi zvenyu? Tiripo makadi. Aiwa tiripo izi kuri sei kuno kumazowe? Mazowe tiri nani? Anditika muri kurima? Tiri kurima. Ndiri kuona uchiri kumashure kwedu ichi. Takapiwawo nzvimbo idzodzo ndo matiri kurima. Makapiwa wani makatora? Iyoyo history iyoyo takauyawo zvedu kujambanja. Tanzi ichienda imotora ivo. Munotora ivo? Ndakasvikira pano. Atiti? Handina kuzombobva. Anditi. Saka kuno kumuri kurima chi baba? Ndorima tobacco nemaize nebeans. Anditi. Alright, aiwa zvinokudzwa. Tichimbosiya zvekuti baba toda kudzokera kumashure. Muchiri chikomana kana kuti muchiri jaya. Anditi. Makaberekerwa kunzvimbo ipi ende panguva iyoyo muchishandisa zita rekuti chinyi? Ini ndakaberekwa muShamba district. Mu-village yakanyera. Okay. Ndiri mwana wokwaMusora. Ndichinzi Stuart Musora. Okay. muShamba district ndoma ndakakurira. Ndakadzidza primary paNyarukunda school. Okay. Ndakazoenda kusecondary paBradley Institute. Okay. Bradley. Ndiri paBradley. Ndaichibva kuchikoro ndo pandakatanga kusangana nemakomrades. It was 1973. Yeah, 73. Ndichibva kuchikoro ndakasangana nemakomrades ainzi Clever Mabonzo nana Todimere. Ndo vandichiri kunyanyoyeuka. Vaingonditi mukubva kuchikoro taiti tikabva ikoko tombondoenda kusango kubhesi navo. Ndopa vakati ndikati ini ndoda kuenda zvakanzi uchiri mudiki. Mamura fomani? Yanga ya form 2. Form 2. Zvakanzi izvo iwo kuda kuenda zvino tichaona patichaenda. Inini nomunin'ina wababa vangu ainzi Aaron Katsiga. Okay. Zvikanzi mwanangu ande Gondo. Kupi zvikanzi vakazara kuMaundaweni. Ndikati kuMaundaweni ndokuziva panohwedza. Pane muwatoti muzukuru mwana wanzvadzi yana baba. Ndiye ari papo hande ikoko ndokwatakasimuka takaenda panohwedza ainzi Lazaro Musoro Muchena. Okay. Zvikanzi mimi kuno endeni yange yati peace. It was 1974 muna October. Tikati isiso hatichadzokera gumba nokuti ukutabva tichitiza taiswa vanhu vachiiswa mumakipi pamadziva. Tatiza kuenda mumakipi. Kanzi zvakanaka. Garai pano. Isiso hatina kuziva kuti madhara yakanga akatrainwa.
takaita 2 weeks tichimuka tichiendeswa kuswera tiri kumunda tichiko makomuredzi hapana hatisi kana vauya tichazokudainzai ndikati zvakanaka hatakazoti kwamanheru. It was November 1974. Ini ndakagara apa bandika apa Lazarus anga ane vakadzi vairi. Chikafu chauya. Zvakanzi ngatidye chikafu. Nguva yatiri kudya ndakatozochoka ndakaona pfuti apa pagotsi pangu past 8. Manheru. Ndima komanemi makauya kudhara tanchikuziona tanchifamba tese. Zvino nhasi zuva rakwana. Ndokuchienda. Sadza ravasiya handitodyira kusango. Ndini mataienda macho mujokochoko musango ndu takatongoti tichisvika sutuni makomuredzi apa takatorwa netu vakazara wandichiri kuziva ndiainzi Mabhunu naTodimere naPush Moderere. Zvakanaka makomuredzi taakukupai mutemo kuno kwamauya akudzokewa makashinga here asi kunofiwa. Imimi taakuenda nemi kundotrenwa. Iye zvine toda kutoyambuka kuti tondotora mabara apera. Ndopatakati zvakanaka. Chingoti gare taakubva ipapo ameno kuti zvaida kutirambidza kuti tisaende mukati mevarungu putidzarira. Ndakangobatwa uyo abatwa ini ndakabatwa nainzi Push Moderere asi akakuwara ipapo marowa gumbo iri nepfuti asi haana kufa rangoboka. Tobva tazotiza toenda kumagathering point kwataiti kumagathering point. Tichisvika kugathering point inini ndakanga ndatobatakuriswa pfuti yaPush Moderere zvikanzi iwe chidzidziswa uyu chimupa grenade mahand grenades aya kuitira kuti adefend. Iwewe tikanzwa kuti munhu asara pahondo newe unosara. Hakuna kokuti uyu anosara iwewo uchiwanika ndiwamuraya. Ndopandakatanga inini kuziva kuti iye kusenseni patakani tiri auya kuno comrade muning'ina ikandikutaurire handei pasi pemuti hondo iyi ndeye madzitateguru. Wabva waoneka here? Ndikati handina. Zvanzi handei apo unoziva zita rasekuru wako? Ndikati sene mumusoro kanzi ivavo ndowaunotaurira kuti taurira iwewe tateguru nedzimwe hama dziri kumhepo kuti ndaakunokusango mundichengetewo. Zvoshuwa ndakaita saizvozvo takugara nepfuti zvakanaka. Takaita 4 days achirapwa. Ndopazvikazonzi taakukwira mavhoradona renji toenda Museri tobudira makaitano. Asi zvandakaona ndakabvuma ndichiri kuenda kuti ihondo yemudzimu. Nekuti nzvimbo yataikapinda ndakaona matombo 3 kuita kunge mapfihwa ane hari ndo paipinda nemakomuredzi. Asi nyoka dzaigara ipapo. Vakaita kusvosva kuti vhurai tipinde nokuti uku kune varungu pano ndo pagetway chete. Zviriva dzakafamba kusururuka nyoka dziri 2 big ones. Zvino wanga uri usiku anao zvakalango tatapinda chingodzika tatapinda munonzi makaitano ndo matakabudira mwangu nemakipi. Takaita nenge 7 days kana kudarika mbichana. Taiti usimanheru ega kuma 8-9 topinda mukipi tobvarura fenzi varungu vanenge varimo topinda topiwa chikafu todzoka nacho ndochatoswera tichidya chikafu ichocho. Manheru futi topinda apa ari kurapwa makomrades. Kanzi mchirikuziva ngatichiyambukai border. Asi border harisi kuyambukika makomrades zvekutamba. Ranga rakarukwa kudai so diamond una 30 meters kudai apa ka anti-personnel apa anti-personnel apa anti-personnel apa anti-personnel zvokuti ukangotsika waputikiwa.
noma comrades anga tinawo nemadhara iko kwaiziva vanzi area iyi akadhuka mhuka dziri kudhukira handiena ipapa ndokuchitora danda ronzi P iroro iro kana radonha rakadonhera pakari akaputike kanoputika paunosumudza gumbo paunenge ukangokatsika ukaramba wakatsika ivo vanga vaitoziva kutoti watsika ramba wakatsika kuti ndakaanzwa kaichinyira so donzi ramba wakatsika kaona mumwe comrade vakutoya neshavel inoya ichitsetseta mubhutsu kutiko kasare kakadzvinyira waigona kubuda tayambuka aripo avaiti mabooby trap booby trap yanga ikaitawo zvinenge zvimasunflower like so chiri mulevel chaidimbura munhu kana chaputika asi katambuka chene kokuignita kaita unge kati kwaine mamusingakaone ukangokaguma chete chabasta asi uyo watofira hapo andi personal taidira yaidimura gumbo asi wadimurwa hapuna kwauchaenda asi ukazodonherawo futi kamwe you go ndo patakayambuka border ende netakayambuka tiri vangani inini tanga tainzi marecruit tisu tiri vairi nababa mudiki munin'ina wababa vangu ainzi Aaron kanzi mazita apera yenyu mazita ezvino iwe unonzani tikati ameno kanzi hapana raona ndikati ndainzi Tambaoga naambuya amai vababa ndakakura ndisina amai vaingonditi Tambaoga zvikanzi unonzi Tambaoga nzi iwe unonzi Chatambudza Jokonya ndo mazita atikanga asi chikazotipa kuti unotoziva kutoti handichadzoka kumusha maskeleton andakaona noti Mozambique anga ichine hondo rerimo takatobva yabva kondouraya so uchiona zvitunha so tikitimi zvikanzi Frelimo yadarika yaiuraya ichidarika neraini ichiuraya chete ndopatakaenda painzi pachimbototo panga iriri bhesi remakomureds ravaisvikira ranga rakasangana neFrelimo ndoma vaibhonamo imomo maidyiwa musango taidya nyama chete nyama kuwana hufu ranga riri rake sanangodya nyama chete ndokuzopa ndokuenda takazoenda yainzi patseguranza zvikanzi makuenda kuyambuka manje Zambeze muchienda nokuti mune hondo hamuna bhesi remazanla forces riri muzambia paboda Zambia takapinda muzvimadiya zvezvi waita 1 hour muchikrosa nokuti makapindira pano munofanira kubuda ajumba mukuziva nokuti unoenda wakacheka unoenda wakacheka chete uri mune chibhoti chenyu chaipeta mvura munenge munoti makapu muchichera kana chiripo chainzi Samora chaitakura 6 vanhu 6 chakwana chemiti takrosa tichingokrosa taakuenda kuchifombo border Zambia neMozambique ndo pachifombo panga pane bhesi hombe tichisvika pabhesi payapa taakunzi handonga tandatova ne3 years 4 months ndabva kumba nenge 4 or 5 months makomreds mogarawo yezvinezvi mamira kuti muende kutraining asi pakatanga kuuya mhepo yaSatani aripo comrade ainzi Badza anga atumwa nevarungu kuuya kondoparadza ainzi masikuzapo asi anga atrainwa secomrade ndo pakabva paita meeting Ian Smith nandamanenge story vakaitira mubhoti takanzwa kudaro isi tanga tiri kubhesika musango zvakanzi story asaina ceasefire naIan Smith hondo yatomiswa naku16 ndikomandani vaikuudza izvozvo muri pachifombo tainge tine ofisi yainzi dare rechimurenga ranga rina natongogara nana Chitepo Chitepo paakauya pachifombo aka emergency
pito yairira every comrade waituka inzwa makuenda kuparade noti tiri pano tiri kudainzwa zvanzi naHerbert Chitepo macomrades haisi ceasefire ndatumwa kubva kuofisi ndasiya dzimwe member dzehigh command uko ndanzi nditaure kuti macomrades hakuna ari kuenda kufront munobatwa Smith aronga nani nandamaningi story pasina ndamaningi story apa tisina president atina president kana achisaina zvakadai unoziva tese ndo pakafira nenguyu Herbert Chitepo abva kuti adresa kuti musapinde mota yange yatosetwa bombo akarohwa nemota bombo ichibaraputika Herbert Chitepo apa isisu tabva tanzi mese dare rechimurenga rasungwa kuZambia zvanzi ndima urayani Chitepo zvikanzi komanda takasara zvichinzi makomanda asara ndi Rex Nongo na Elias Hondo Elias Hondo chienda undomira mu Mozambique vana veZimbabwe vari kuuya uyu Rex Nongo aenda kuTanzania ari kutotora takapinda mazimota ainzi maDodge ataipiwa dziri mota nokuti bhesi rikabharanzira kutoparadzwa munosungwa Zambian government iri kusunga ichi ma-forces especially mazana forces mukusungwa ndokuti takapinda nomuMalawi nemota tatapinda muTanzania game park kwaigara painzi pamugagao takasvika pane makambani anenge macomrades akanga achitrainwa ese atomiswa ipapo maChina ndiwo anga ari mainstructor ainge ane maZimbabweans Stephen Chocho yakazoita Augustine Chulu anga ari trainer futi ipapo takaita gore taiti tichibuda mubhesi pamugagao kune vaigara musango vanonzi aMasai vanoti nzvimbo iyoyo kana vagara vaita move place to place ndo vatikanga takutowirirana nawo then tadaro andi inshoti cheteke aiwa inshoti yekuti muri kumhanyira kupuko mbicha pese pamakapamana pada kupanzo zuva rese ndiri pano anditi alright tiri pabhesi tiri patraining nandi mukambani yainzi Chaminuka muri musango unoziva training yedu yataitrainwa yanga ikatome asi kana wajaira unenge wapo nokuti maChina regular gorira ofe avaigona tine vamwe macomrades umwe akaurayiwa negava nokuti mamusango then after tiri ipapo gore rapera iri takanzi naMwari Munyerere ndiri kuuyako Rex nongounganidza vanhu macomrades ese takaona Mwari Munyerere akauya Nyerere nehelicopter umudala wetu Ngomo Muzolewa Noero Nkono Chikerema vachibva vadzika nehelicopter tichibva tanzezvo naNyerere ava vese hapana mukuru kwandiri yezvino ndini mukuru wenyu macomrades veZimbabwe ndauya kondozosunungura hondo yemamuri mudhitandi mamusingabvumirwe nesignature yakaiswa napresident wenyu zvinota OAU yagara yakati vana ngavaende ondorwa vape zvombo ini ndatumwa somutumwa yokuti ndikuzivisei iye zvino maakuchienda kumusha maakuenda kumusha asi taakuda mutungamiri mapatizi ari kurwira nyika tabata mairi manzwa tabata mairi matatu yamuzoreva ndosaka tamunza pano tamutora kupo yangomo izano haisisina mutungamiriri Rex Nongo ndiwo uchamiririra memba dzahigh command dzasara ndi Rex Nongo naElias Hondo
inini pano zvamadai zvombo ndapiwa naOAU pano votaitoni no Rex Nongo anga ataura kuti tese makapa ngomo ane maforces tinobitwa ngatiise muzoreo maila kuvhota ukunze ikoko tiri pamugagawo kanzi muzorewa ndiye achikutungamirira ndakuendesa kuOAU anichataura kuti ava nemaforces uyo asina maforces ake ari kuZimbabwe kanzi alright tese tabvumirana makomuredzi inini ndaukupai zvombo nezvokukutakurai kuti muende kondorwisa nyika yenyu tikaenda muzorewa ndakaenda kupi kumusha kondokunadzira hana kuzodzoka hana ndopakauya akavamba pati yake iyeyi UANC achisapotwa nani naIan Smith isisu takabva tanzi pakabva panzi timupinde hamupinde kundorwisa Zimbabwe Frontline zipura zisati dzabatana azvite nokuti mukurwira chinhu chimwe chete ndinyerere zvikanzi bhesi rine ranga riri Frontline forces taakuvhura raya kunzi Morogoro richaita joint venture Frontline and Zipra ndo richange richidini richange muchisvikira vachatrenwa vamwe imatrenwa kudhara wemazipura auya abva vamwe akabva kwaNgola isisu endai mondokwira ndege mondodzikisirwa muMozambique isi takakwira ndege uko ndege ndozvigare dzemasoja kungomburuka tadzikira pachingodzi tete irapaka pachingodzi yanga iri big base yemaninga maputukezi ende neyanga yasununguka yanga yasununguka asi vanga vasati vaita independent ndopatakadzikira ipapo Frontline and Zipra zvazvanzi muri kundovhura tavhura mazoni tanga tichisenzesa Tete province chete iye zvino nokuwanda maforces awanda chiendai movhura manika province inenge ine 3 sectors neGaza province ine 3 sectors ini tikabva takandwa kuGaza province Gaza province tichitaura zvine mazita enzvimbo ndo nzvimbo ipi tingati anda masvingo nokuti taipinda nemugona renzou tobudira takazobudira pachiredzi yaitangira Save ndiyo yainzi sector 1 from there towatauya sector 2 kozouya sector 3 yaiteera Limpopo 300 Frontline 300 Zipra pindai takaperekedzwa kondopinda tisati tapinda mufurandi tisati tapiwa pfuti nokuti takadzikira kutete takauya takadarika nepanyadzonya zvinzi nyadzonya pane mamwe vanwenyu takarara muchimoyo kembi yeFrelimo tichizorora takazosumuka takaenda kondodya lunch tinenge takatoita 2 days tinonzira takadya lunch painonzi pamashishi inzvimbo iri muhaba tazoenda pashaishai tichingobva pashaishai zvikaenda Samora havapinde ndisina kuvaona ivavo maforces iwayo endai panonzi pabharaji unenge watena usiya maputu road obva wapinda tasvika pabharaji Samora akauya zvoshuwa kanzi ndakuti chivapa pfuti wachipinda inini ndiri muuto ende ni chese chamuchada mafighters eZimbabwe muno training muno zvombo muno ndinazvo chipindai ndopatakandopinda wesisu tichipinda pamaruvhenya tikabva pabharaji uya adzokera taenda panonzi pamaruvhenya pane big camp yakaita border to border ndo muZimbabwe aya masoja eZimbabwe ndokune gona renzou jeririya asisati nerianga ripamberi tichibva takwidza tinakarasikirwa nakomuredi nokuti waya dzemagetsi dziya tasingaverenge asi chakandishamisa tichingoti
iyambuke border takaona nzou yeblack big one yakamira. Vamwe vedu kaunoza yanga iri hondo yevadzitateguru kanzi asekuru vasvika haticharasika direction ngatichiteera yaenda ichitsika waya paikatena comrade iyeyo akarohwa nechipembere akadainzira comrade fire anga ataiswa mudenga. Takazoridza ndokuenda ndokumutora ndokumuviga aurayiwa nechipembere. Chibva tapinda mufront chimwe chinhu tichingopinda mugaza ana kuleveleka mina kuhava usva mina midonisa taisingachigone chichangana asi kune madhara omo aigona nevamwe tikatanga kutaura nawo zvekanzi tauya nerimwe svikiro tatumwa nesvikiro riruku mhondoro yemunzvimbo muno hamuridzwe futi musati maenda kundotaura nasekuru vakupe mutemo yenzvimbo ino. Pakanaka takaona tichibva tazotakurwa vanenge vanoomberera vaya kondosvika pamusha paya tikasvika mudzimu wakasvika ukapfeka black chisvikiro kana chiri kurangarira anzi mauswa induri chichangana. Akabva anzi isai pfuti mumba ndipe pfuti dzenyu isisu section yedu yanga iri ye9 noti taiswa in section reconnaissance group amfani kudarika vakawanda 9 or 7 section commander ainzi Solomon Maimbode akavigwa pairo zvako. Solomon Maimbode ndiye anga section commander wangu. Inini ndandiri medical MO. Uyu George ainzi George aniko ndiye anga ari security na PC. Futi dzaiswa muzoshuwa hondo ndevadzimu zvikanzi vanangu masipinda matambirwa asi mutemo wangu nzvimbo ino amufanira kubikirwa chikafu chamuchadya chabikwa nemukadzi ari kumwedzi mototanga mabvunza bikirwa chikafu chenyu nechembere netuvana tudiki. 2 ukangobata mukadzi kuti wakurara namukadzi munzvimbo yangu muno maubude unomusara asi ukateedza mutemo makaona shumba yangu muchaiona usiku kana uri usiku masikati kashoma masikati muchasenza nechapuku usiku muchasangana neshumba. Shumba yangu iri munomu ndinoiti ndeyedota asi makumbo aene iyo yamuchiti kuti mimi munotadza kuiona inotosvika padhuze padhuze nemiso umo maine ndeme black makumbo yacho mukaona maiona kana muri murungu akaridza kuti zvorudzi hakuna anosara kana chapungu makachiona masikati chinenge chineme kana muchiteedza mitemo yandakutaurira hakuna anosara. Chapungu mukaona chinochema kamwe chete asi varungu havachiona havachinzwa. Taiti mabhetrosi manje akanga chakabva chimwe uku ukanzwa chakachema uku muripo panzvi pabhesi chiregai kutiza chikabva uku nekuku aiwa chaiuya chobva chasvika korowana pamusoro penyu zviritu zvobva zvanyura chazvona makangoda kutiza matatendererwa nevarungu. Chakauya chiri 1 chakachema chakati pam ukacheuka kwachabva nacho unoona varungu pa20 meters mamasvikirwa mamanonokerwa asi hamufe hapana anokuwara munongotiza vachiridza futi muchienda nesaidhi rachaenda nacho hakuna chinoitika
varungu vaya vaisara vachiti vanhu vataona vari kupi hapasina taenda. Ndo mabhetrols aitipa kubudirira, asi ukaona chatendera tine macomrades ainzaniko Luanetsi nani vakaromba zvemungangaka kuti inini chiprotecta inini panenge pachiitwa bhetro panofanira kusara 1 inini anofa iye achirarama aichekeresa makomrades iwayo zvochiwa waifa wazoti manje pamwe takazosangana nemhondodo dzedze usiku svikiruriye zvikanzi mukupedzwa nouyu akatora muchonga pakati uyu zvine ndakumupa punishment achagara nemi achatetereka achafamba wega ndine zvoshuwawo mabhetrols darika ndandasati akabva atetereka ainzi comrade andi mabhuno ama1 first name ndaenda ukai ainzi ma1 ndokutetereka asi zvakaitika kutetereka kwaakaita akagona kucrossa gona renzou achisvika Mozambique acrossa gona renzou achisvika pabhesi refirerimo akabva azvipfuura unoziva anzi akawanika akabayira submachine gun apa kuno kakangoridza chete robuda nokuno akawanika akaoma kada kokuhondo wairomba kupi ng'anga tine imwe bhetoro yatikaita neng'anga ikoko ng'anga yaitengesa isitairowa vari vatengesa tasvika taibata wesecurity munhu ndiye atitengesa pamakomrades pa ngatambwe naye aiti so mukada umurowa ndonzi hapana zvamuri kuita muchimurowa zvikanzi zvinota kukupfuura kuisa pfuta apa mabara aibuda ukurimwa apa achibuda asi yari mupenyu achitoseka zvikanzi maita vana adii yainzinga zita kana muchiri kurangarira ndichakuti koiwe zvikanzi amai mwana torai zvinhu zvangu zvinochengeteni ndo zvandoti ndikakupa upfurwe alright pakauya zvinenge zvikamba 2 zvanga zvezvihombe zvimwe zvacho 3 zvanga zvezvidiki zvaitofema laivi zvakanzi kana muda kuzviuraya huni dzakazara idzi isai moto kuita zodo zvikanzi kandai mupise 1 chokutanga chakatsva chechi2 chakatsva chechi3 kudai chachasumuka chachaenda kudonherawo zvikanzi ichocho chakaenda handife iwo kuti chiwe chakangoenda ichochi handife ndokutora iye akaenda kuchitora wega abva aisa moto chachatsva 2 izvi zvihombe hapana chakatsva zvaidzima moto apa zvikanzi mazvionaka asi zvaenda zviye asi ndabvuma kuti ndakaurayisa vanhu vakawanda ndakaita zvakati imwe achipfuura inini apa umwe achipfuura mvuri ndinofa nokuti pamukupfuura kunoenda uku azochiwa kwakuzopfuura mvuri uyoyu umwe achipfuura munafa kwakurara tichiti tataenda kubhesi kusenseni taenda kurara taigara kamusango takaona mwana wake mukomana acho yairi ndege vanhu makomrades hapana zvamukaita ari koko akunwa tii tikati kuti chiko zvikanzi handi makomrades kumhanya kusvika sokutomuona akatogara zvake pachena zvikanzi yakakwana nguva yazvinazvo chaita ndakuenda hamuchandiuraya asi kutengesa ndichatengesa asi hamuchandiona munzvimbo ino ndichamboenda kugara imwe shuwa kusumuka kuridza futi achifamba hapana hana kufa takati makomrades sekuru ndonyaya iripo iyi zvikanzi uyu akaromba asi musiye hana zvachaita ndopatakazobva another battle yatakaita tabva
kuchiredzi kuya kuseri kwamasvika maili anzi masvika maili takazondopinda mudevhure range tiri mudevhure range takaita hedu battle but battle iro isisu asi ndakavataurira vamwe ndikati iwe inini ndakaoperata uku ndisati ndatrainwa kumaundawe zvinoreva dzimwe mhuka ndinozviziva tikanga tafamba 2 days 2 nights tichinaiwa bhutsu dzinenge dzapera oza inosvuka bhutsu kwatuka kusora pasina tayanika taredha imwe komboni masita anchanatsasiva komboni iyoyo tavaredha tine nzara bikai takavatenderera murungu azviziva atina kuzviva afona uko ami yauya baba takati takagara so tanga tayanika hembe dzimwe kuti dziome anoti magumbezi tanisingafambe nawo asi hembe nebhutsi idzi waipfeka 4-3 matrauza tayanika ndakaona pane nepane mwana wangu apa isi tiri kudya sadza panapa rasvika sadza nenyama tikuro tanga tiri 3 pabhesi taita maposto taiti posto 3 pakadarika nemhara kuita kunge dzoda kutitsika hadziri mberi mukono uri mumashure dzadzaenda kundosvika fanikapo dzadzatena kudai kuti mukono wanga uri mumashure uyo ndowapa mberi dzakadzoka nopa dzakapinda napo ndikati vakomana tatasvikirwa kudaro tatosvikirwa nevarungu ngatichati apa sisina zvokutoita takatozocheuka pwa dzatena uko futi dzakutorira chandakakwanisa inini pachangu nokuti ndanga ndine nzara ndoda kutaura chokwadi ndakajambira pamasadza futi dzichirira ndichi level ground tairiziva kana muri uku ground uku zasuku gorira tikana ndiri pano ndinenge ndichirora kurora ndiri ground ndakangorora ndokusvika papureti ndokutora sadza nautora pureti tora sadza ndokutora rimwe ndokuribatanidza ndokutora muriwo nyama nchibayirira musadza muyo futi dziri kudera ndava ndati manje kwe noti level yemabara ndakanga ndaitoinzwa kuti ilevel inondirova ndikati level iri kusumuka iri kubva kupasuko haindirova iri mulevel iyi yemabara indofanira kudzikawo kusvika papi palevel iyoyi ndichimhanya futi ndikazoona ndamira shato yakakura kudai so ndikabva ndatarisa ndikati zvezvi zvainzi ukaona yakadai nasekuru yabhuloka usaende mberi zvinondodzoka kuputi dzichiriva akana asekuru ini ndikudirika sadza rangu ndinaro ndikabva ndajamba ndichijamba almost 10 meters ndichibva ndaona same shato yakadaro ndikabva ndagara pasi ndege mahelikopta ari kubhomba mumasangomo zvine inini uko kumakomeredzi mamwe ari kurohwa kundofunga sei kuri kuramba kuchirohwa putuka kausati iri kumborevei ndati akana puti dzikusebera mati ndajamba pandakajamba inzvimbo yanga tisingazive ndakaona third road iri kuenda parutenga parutenga station munowena ndipo ndikati tsviri ndikati tozvandichitaurwa nevakuru ava ndinobuda kana ndavaona ndinobuda handina kupisira ndakabata sadza rangu futi ndokutarisa ndikaona varungu vakaita betroko vakavhara vari mutaro hapana anofanira kukurosa ndikabva ndati unomhanya kumhanya taimhanyaga kumhanya taim kubata futi kudai zokuti nemedical kit yangu chava ndapinda mandakapinda sango iroro ndorinoenda muna Rutenga river inini ndandisingazve kuti ndatosvika murutenga river ndaakufamba manje nokuti makavhara helikopta dziri kufamba makaita kuti pa ndikatozonzwa nhengi Tambaoga ndodakabva comrade uyu ndini comrade ainzi tichapedza mabuno ndini comrade tichapedza iwe uya nesadza uya pano iwe ndikati iwewe zvandishamwari hakusi kuendeka helikopta dziri kukrosana
muriver yanga yakakura uko mahelicopter ari kukrosana muthird road zvino panapa helicopter pane amarapo yadzikisa mabhunu 7 andaverenga asi makachena uri kuzvionaka iwe ngatije sadza takajasa ako zvino muya mukusangana kwacho ndiwe nhengi ndomukuvhundutsirana tatagara zvikantoita sendikati iwo toita 20 meters apart inini pano iwo apo futi ready avo vadzikisirwa apo ndo patofanira kubuda napapo uko akuendeke uko akuendeke apo tobuda apo tingande torova iva vaya nokuti takakanda grenade iwe grenade inini grenade iwe uri uku indiri uku fire submachine gun ungorova 30 rounds one time takati fambe tikaona takupana side over takuinzwa zvikanzi hey bva ikoko pana rimwe gandanga radarika nokuko komanda bataura let's take this direction istiri pano nobaba tikati madzimwe hatiridze komanda ari komanda vachidarika tichivatadarikawo ndokudarika kwatikaita 30 petrol tozosangana takaona pampana 1 comrade hapana akafa comrade 1 anga akuvara ndakutorapa samedical asi mo ndoranga riri basa ndakutomurapa zvanaka ngatichidini pamberi no kotoita sei nomunhu akuvara uyu hakwanisi kurova petrol ngatimbomusiyai pano vabereki timuchengetedze panapa mubereki anonzwisa uno zai area yakaistirive reconnaissance zvikanzi mudhara akadai ndokumusiya taenda ta8 ainzi mbyarana mazita chini 1976 it was 1976 nokuti mvura nditakazopinda 76 muna February takrosa njanje takasangana neimwe section tainyorera namatsamba ana mujibha yereconnaissance yanga iri kuseri uku yanga iri musekta nengi vanhu varume takatorega kupisa chitima nokudyara zvimambaira ati mufambe kwauya mamesinari ari kunzi mared indians apinda ndiwo akakemba apo panoda kuti paiswe zvimambaira 3 chobuda nerodhi chinobva kwavari nochinobuda uku 3 ndo zvakanaka muzvimambaira taiteya asi kana usina taibikisa sadza sadza chairo rokora tocherera chimambaira underground totora sadza rieto rikwaridza pamusoro nokuti vanga vane yainzi miner detector kamota so kaiti kana kachidarika murodhi so kana pano maini akadarike kana pane land mine akadarike kaibva kachema kana kachema manje wotomira kanospota zvinosadza riye kana riripo aiwazve aiwa hakuna mushini unodarika sadza kuenda kumusoro hakuna takazviita saizvozvo asi nzvimbo iyoyo yanga isasaite nokuti takarovana red indian inini ndairifarira rairoveka nokuti vaitamba regura vaitamba regura they come straight muono murova nepfuta apo anonyanya kudonhera apa mumwe achiuya futi kuziva kuti asi vatakazoigirwa twanga twakutinetsa maisraelites maisraelites anga asina kuchena aitamba gorira akatiroera makomrades pabhesi unasati kutaura zvedu so takagara pabhesi masikati zvikanzi ndamboenda kutoireti obva aenda hana kudzoka kwiwe shamwari komrade aenda apa kusei kanzi iwe chimira une medical kit kayo gandiende inini aenda hana kudzoka ndamhanya kutaurira makomrades anga nauku aenda apa hana kudzoka muti chiko ndikati hana kudzoka apa bf taidanidza bf 10 meters 15 meters apart
tirede area tione kuti makomrade ari kupi. Kwakutosvika ndione komrade akadonha atofa. Mumwe wari kuti akomrade umwe panapa uye komrade nengafa panapa. Let's mop up. Futi yacho isina kurima. Kwakumopa ndokwakutona panga akarara mumwe murungu macartridge anodonaka. Cartridge ni position mumwe position. Ndokuona maposition 4. Ndokwautaura ana Mujiba. Vafana vaisenda. Zvangu zvimwe ndezvimwe zvino vakomana vaisenda. Ana Mujiba. Zvanota kutreka. Eno nzvoshuwa vakatreka. Kuzosvika zvanzi vamwe taona vahwanda umuti. Hande makomana. Takazobata 2 vamwe vakatiza. Kuti kuwe mizwa ndiri maizolais takanziwa nderi Tambaoga ndeyegorira. Inoda isiso. Takatrainwa gorira. Matiwina. Mtemo wehondoka anatongogara vakanga vakapenga kusiya komrade apfurwa. Wozitaura kuti ndamona? Aiwa zve. Atiwira ni. Niwe ukaendaka. Takazotora mai ava ndokuvaposta ndokudzokerako. Betoro rindakazosvika pokuti ndichibva mufront. Tantiri machifi negari. Tadarika Beit Bridge Road. Vanga vazara varungu isisu takabva kundotora landmine. Tandatora 2 malandmine tichidako ndadyara kuti nokuti malandmine tayadira aitonhodza mamovements ava anoita mashoma. Nokuti isisu hatina reinforcement. Iwo kana taakurwa tairwa ndege newepasi maparachute. Ndakati betoro iyo rakatanga kuma 8 kuseni. Tanga taredwa. Zvoshwa takaridza futi unozvaonoridza futi bara kusvika rapera. Kusvika taona kuti asi ndinoti Mwari nevadzimu. Ndakaenda mumugero ndokuona vachiuya ndokudzura uswa uri around ndichiisa pamiri pangu kuti vari kuuya kana anditsika ndokuti handizive kuti pane munhu. Ndobva ndatora defensive grenade Russian ye defensive yainzi kakamba. Asi defense waiti ukabata obvisa pini. Wabvisa pini usarilise. Ukalirisa this ichaunenge ukabvara ichi rinobva rabhasta. Ndora takanga takatrainwa kunzi kana wakunzokuda kubatwa nokuti ukabatwa uchatengesa. Inini handichagona kufamba. Ndapfurwa makumbo. Ndandarwa makumbo. Ndakaita 10 unzu. Nanhasi kana ukatasa. Rimwe bara rakarwa nepapa. Rakabuda papa. Iri rakarwa nepapa. Rakabuda nepapa. Iri rakarwa rakabuda. Chakasara 2 zvikuru. Ibato ipi akakurova iyi? Beto. Beto ndo iri randakakuwara iri. Asi ndakaziva kuti zvimabara kaizvi zvakandirowa ainzi malanza. Nokuti taikandirwa malanza. Bara chairo akandirova 2 akabuda bullet iri papfuti. Asi zvimwe zvironda zvese ndiye akarova zvese. Ndakatozoparetwa parare hospital iro papa kubiswa tabva kuhondo. Nanhasi ndine 2 mukabvunza adzimai vanoisa x-ray. Simbi dzirapa. Nokuti dzakapinda dzaenda kubaya bhondi. Ndopadzakaririsa dziri. Ndakada kudzibviswa ndakaramba. Ndinofa izvi. Anga ari 4 mafragments. Kuno kumakumbo ndakabviswa 2. Pachiri kuoneka here. Operation. Kuna operation. Operation. Ndo yakabvisa imwe fragment. Ranga rapinda pachiri kuoneka. Parikapinda napo rabva raenda kugara pasi pepatela yanga yatoita crack.
yaita crack ndo kukwara kwandakaita wozodainzwa ana muchibhaisenza na madhara zvikanzi Tambaoga mzilikazi hatina kumuona kwase kugathering point nemakomrades ari kupi varungu makanzwa here kuti vakauraya munhu zvikanzi havana zvikanzi kuti Tambaoga arimo patikarwira endai zvakanzi madhara munotina mombe muchifamba nadzo area iyoyo yatikarwira anozviziva shuwa ndakaona mombe dzasvika nandamuka nandagara so mamatorowa ipapo hana ndisingagone kana kusumuka kana kufamba natsasafambe ndakaona asi ndakagona kumuka laki rimwe randinoti ndakaita ndandiri mo pandakarohwa paka ndaizvibaya majekiseni plus tanga tine ainzi maglucose aibva kuchina aigara naMO chikafu che1 day ukakavhura twandiri maambiro takareba so ukakaringika ukarova kudonha onwa ikako the whole day hauna nzara noti inini second day ndo pandakazotorwa mombe dzedzauya ndandaona ndanoya ndikati iwe mdhara nenge Tambaoga alright mina ndidzore mombe abadzora mombe kwabadzora mombe apanditi kecha kumusana zvikanzi ruoko kwakusunga panapa achitina mombe zvikanzi tiri kubuda paarea noti tumaspota tuya twataiti tukadidia tukasinga nokamwe kasina kupera kunadzira kataitika ichiheri kaya zvainge zvichitendera achitina mombe neni achitina mombe neni achitina mombe neni twatandokwira mukakoma zvikandi akaenda kudainza makomrades chisara muninga apandisiya paninga apa aenda ndozotora makomrades apa azoya makomrades zvanzi comrade asi pandakasiyiwa handipo pandikaoneka ndiri ndakati mudhara ari kuenda kutengesa ndakakwava ndidhonza makumbo chikrora noputi yangu almost kuma100 meters ndakatoona ndikati vasvika panga ndiri ndinhengi uyu ndinhengi uyu ndinhengi azvoshuwa ndikaona mudhara wayo zvikandi iwe uda kuti dainzira munhu iwe watengesa kuvarungu mpama ari kudonha ndikatarisa vanzi uyu anototourayawe kana tisina mwana ndikati aiwa makomrades musiyai mudhara wangu ndipakatorakapapo vandiona zvikanzi ndozvaitika ndikati zvanzi zvino iwe hausi kugona kufamba we must move from here nhasi tofanira kurara mudevhure range from devhure range todarika maswa mairi sabhuku twatapinda mugona renzawo tinosvika asi panodiwe chi ndo pakanzi stretcher bed pakarekrutwa mamwe havana kuenda nokuda I went to tell you pakatorwa 10 mayouth vanga vari muarea ndimunenda makatakura stretcher bed yaingotemwa danda uko hembe inosungwa imwe yopfekerwa nokuku imwe nokuku tosungwa nopakati apa stretcher bed we are going chiva taenda takafamba vakomana vaichinjana munyama wangu wazoitika tapinda mugona renzo ranga razuva rechi5 kubva ndakwara futi ranga ratova zuva rechi5 atapinda mugona renzo hatina kuziva kuti tapinda muvarungu futi ndakasiyiwa stretcher dzakurira dzabva dzarira vakomana bva ndisiyapo indatotora defensive makomrades 4 vaya zvikanzi Tambaoga asara let's go vakomana mune muchiridza 2 imi vamwe isi tichitakura munhu rova ipfuti nokuti kana waidzidza pfuti zvaitika mabattles ataiva nyangwe maskati tinenge tichirwa pfuti tupfuti nokuti panobva bara panopfuta moto vakarova zvoshuwa ndakatakurwa chiva tandopinda mugona renzo takrosa taenda pamaruvhenya tatapinzwa muchitima Maputo Igoripi? Nangara goripi? 76 indakakwara 77 chimoya atake ndakanga ndapo ndakanga ndapo 76 77 kutanga kwake
naenda kuGeneral Hospital, ndakarapwa paMaputo General Hospital. Zvakanaka, ndakatanga ndiri pawheelchair nokuti makumbo hapana raitwasanuka. Ngakarwa mamuscles aisa akapwanywa nemafragments. Ndapedzapo ndakazotorwa ndakamboendeswa pakaisland mukembi yeFrelimo iri muchitsuwa tichibva Maputo. Pane chombo, pane pfuti, ndakadzidzwa ipapo. Unoziva ndaiswera muzimba rine pfuti raikomuniketa zvikepe. Takanga takutokoma zvikepe chiri kubva icho chaioneka panapa chiri 50 k's munyanza. Zvinopamba pane chimwe chitsuwa chedu changa chiri pamberi cheFrelimo, icho achaitaura naye, icho chakamira ikapinda. Pakatorwa imwe shipi ndiriko yanzi wauya sei tisingakuziva. Ndazonzi aiwa comrade, hatina comrade anogara ikoko. Iye zvino uchafamba newheelchair, wakufamba necrash kuChimoyo. Atasvika paChimoyo, pane bhesi rainzi rezvirwere vabva kuFront rainzi Percentine. Yaisiya noti paChimoyo panga pane mabhesi vane handa takawira 1 takawira 2 yaitrain yanga iri training camp because ya head office neparere Nyatwa neimwe yainzi Wampuwa College yaidzidziswa politics chete. Yanga iripo paChimoyo, ndopa ndakagara paChimoyo. Bhetoro rakati rauya ndakanga ndasudurutswa. Bhetoro raina kuitwa ndiri muChimoyo. Takanga tatorwa tanzi kuri kuda kundovhurwa imwe kamba almost kuma 30 k's kubva paChimoyo kudhuze naPungwe. Ndokwandakaenda. Ndaenda ikoko Chimoyo chibve yatakwa after a week. Vese tikazondomhanya kundotora tichiuya nawo. Vanga vari vapenyu vanhu vati kata. Zvakanzi imi makwenda vazhinji vacho vese vari fit, endai yainzi Pungwe 3 bhesi iroro. Ndokwaka isusu tikabva taendeswa kuPungwe 1 vanga vari trained. Takazoona magama tongogara dzasvika. Zvakanzi vese ndiri kuda vanhu vari kutenda izvozvi ndatarwa nemadzitateguru nemasvikiro kuti kune heavy battle iri kuteera kudarika Chimoyo. Zvino taunza pfuti. Iwe ukatrainwa kupi? Ndikati Tanzania. Uri chi MO iwa hauna pozi, hauna chuza pfuti yako kudapa uende uko. Iwe pfuti yakati dzakaita mapieces epfuti anti-air nokuti pambarongwa panje kuti vari kuuya muno Mozambique vari kuuya nendege. Man to man battle iyoyo. Zvino nomusikandwa musora Tambaoga ngati kusensena amukira nokuti taindotsvaga chikafu muabereki tichitengesa nehembe taichinja nehembe chataiti chirenje. Naenda kuchirenje. Hondo yakatanga ndiri ikoko. Ndakauya ndichimhanya tiri tu. Tichisvika pfuti dziri kurira. Ndikati kunhengi kuimba yaMudhara tongogara. Ndo maamune commanding. Yanga iripo ipapo pa-man to man battle. Tobva tadini? Ndo ndamhanyako ndokundotora kitback yani. Tongogara akanga arimo. Anga akuwara. Nokuti ndichingotora mabhegi takanzwa akudainza ari muchidondo so. Zvikanzi comrade mhanya pano ndakuwara. Tokusvika ndoneko Mudhara Tongo. Zvikanzi chitonditakura izvozvi. Frelimo iri kutosumuka iri kuya konditora. Takomunicate. Iri kuya takabva ipapo navo ndokusvika ndokusangana neFrelimo. Ndo musi wandakaziva portable missile yondege. Zvikanzi naTongo Frelimo maposition yenda ina munotora na modivider indakenda. Futi yangu hiyo chengetai
takakwira pamusoro pegomo. Pane comrade ainzi Jepe akafa ipapo akandirwadza futi. Aiziva engineering zvakasimba. Jepe. Takwira pamusoro pegomo portable missile Russian. Unoza ukaitarisa so yakauya neframe yanga isisu kuitira ndiri. Ukaitarisa so inoyevedza kumberi kwaino. Chakanga chakaita kunge like a rocket launcher. Yanga ine back blast. Unoridza irapa. Iwe chako kungoitarisa. Ndege kana yasvika muarea yaene chaibva chaindicata. Alright. Zvina nokuema iwe. Aiwa. Chaindicate wakazochiona chati tsu. Chirilisa. Ungolilisa so. Chaienda kuteerana nendege kudai so. Kwete zvokuti kundopinda kuti pfe muinjini. Dzimwe dzakadonhera pamawe masimike pena longa. Noti tanga tiri taiona mawe masimike so. Ndoinzi Mavonde. Mavonde beto. Ayetanisa tasvika namanya. Man to man beto yakaitirwa kudhuze nekuchimoyo. Noti ndopatakazobva tichiuya tu kuMavonde man to man beto. Man to man beto ndeyakafanana Jepe. Nainge nekashamwari kangu kagudo unoziva ikoko kataiti Jimmy. Kagudo. Gudo. Kakangosvetukira futi dzichirira kwakuenda nako kare kadiki muchigara mese. Ndairara nako mumagumbezi. Jimmy. Jimmy anga akangwara. Kakandibatsira bhetoro iyoro unoziva kaiti kakamhanya mberi so. Kakaobserva. Ukana Ontaratandi. Alright. Noti taikapa chikafu. Ndo pakasiya pataurwa namagama tongoga. Munomanda jamba ndikusa zvangu. Vanzi kuboda. Takaenda kugara paboda. Takuda inonzi mobile warfare. Yatinoenda tichitora nokuti this battle ndaona kuti mauto asimba takandobhesapo takarovana nawo from there takundobhesa mutare. And then tatopedza mutare makomo tikuenda kubhesa makomo yese. Mavonde Mount Casino yacho yanga iriko ndandiri emo ndandiri pamusoro pegomo. Betoro iroro. Kana mufurandi ndakamborovana nawo asi iroro rakandirwadza. Ndo betoro rakandirwadza. Mavonde. Ndagara pa LMG ndainga ndakusenzesa light machine gun LMG. Apa panga pane mota 82. Pampane requires rifle. Apa pampane anti-air 7mm. Apa pazasi pacho pegoma apa pampane 3 barrel Yugoslavia. 3 ayo yairova 4 zvayo. Pampane 4 barrel apa 2 barrel. Pampane 24 pieces. Mount Casino. Futi. Ndegurwa ndege chete. Ndakati ndagara nokuti taibikira pasi pegomo. Ndamuka kuseni taibika usiku. Ndaenda ndini unomwe tabika sadza redu takwidza naro pamusoro pegomo. Ipapo tantiri noti pampane futi 4 yanga iri kuzasi yanga ino taibika bodo. Ndasvika tikati ngatidye makomo. Vanhu vakutoti isi tabva kundobika tiri tu. Asi zvandakutaura ndozvomusikanzwa. Unoziva nokuti pagomo paita mbanje taita yekubika. Every morning zvisati rabuda taifanira kudya chikafu chine mbanje yokubika. Handidi kunyeba ndozvataita pagomo ka. Ndozvataita taibika mukagaba todya sadza nembanje tozomwira mvura. Zvaikuitai kuti muite sei mukadya chikafu chine mbanje? Hapana kusimba kwacho kana kutya hapana kutya. Hapana chandaimbofunga. Date ndotaura kuti inini I'm a moving grave. Ndakafa kudhara. Kocha nchada chii. Ndakagara paLMG ndakanzwa chiva ndida mufana ainzi password. Natakawira twafana twandaigara natwo. Endere. Takasumudza musoro takaona 3 majetsi ari kudzika pabesi. Ini ndakaona ukuku. Uye akaona dzanga dzikaita star bombing.
yainzi star bombing dzakapinda dzakadai takaona bhesi rese nokuti vamba nemabhesi 4 takarova area yaikavha almost kuma 9 kilometers yanga dziri pfuti chete dzakati dzikei dzichisumuka tikaona zvatadza kudzika dzakutendera dziri kure majeti achitendera herikoputa notutu tumavhamba jeti tuyo aiwa yaibvumirwa kupinda neturi bararo nokuti waiona mabara achidzimira pandege kuza kuti uri kurova nokuti bara racho rinenge rine moto ukaona richidzimira pandege nokuti yaioparetwa nevanhu 4 one unenge uchieleveta telescopic apa inenge ichikutaura umwe anenge achiadjust umwe achiisa mabara achitaura kuti iri kuripota kuti ndege speed yainayo ine speed yakati zvairi kudai tinosangana papa paarea ndokurova nokuti 60 dzakadona handide kunyipa ndege majeti majeti aya mamiraji nefandom 16 takadzionawo ipapo dzakabva dzandonyura nokuti pfuti yanga iripo dzakabva dzanyura takatodziona kuti gwenje rigwenje nemazibhombo anga akanzi blood sucker mamwe aijema raitadza kuputika risina kuputika iriona rakati dziya mukwende dzakarira dzasumuka dzichizodzoka hadzina kukwanisa kudzoka dzanza kutendera nokukuku ndopandakandwa zvakanzi mo pane gomo rataiti chimbuya mwana istantil mount casino chimbuya mwana zvakanzi pfuti yarohwa asi yakuwadza one comrade auda kurapwa izvozvo toya ndokurosa ndokuenda ndokuona zvoshuwa yanga yarohwa yanga iri 2 barrel yanga yarohwa 1 barrel and air 14.5 muzzle velocity yanga yarohwa betoro dzakazoti dzamasikati vakomana dzainge dzichiti stada dzaitendera nokukoko mirage kamiraji kari fast zvinofanira mu16 ndiyo yaitakura ainzi mablood sucker yakadzika so pabhesi pedu yakanatsoona kuti mount casino apa ndo pane dambudziko apa ndo pane pfuti iri kuti kwadza apa nditadzisa iri kuona nokuti iri pamusoro pego tandi ukuruware kweso taipinda ne1 way kuenda pamusoro peruware pamba level ndo pamba nepfuti yakakanda asi manje tanga tine mahandaki maposenzese aisvikomo takangoti pasa takafushirwa nemavhu asi hapana kugwara apa patiri kudara hatisi kuziva kuti varungu vasvika vakwira nemarabha vari kuruware uko tikatozonzwa zvikanzi makomurezi varungu vasvika nainzi double exos peringwe chakarakataura wenungu ndi akadainzira vanzi makomurezi varungu vasvika zvino paruware pataitandara taiisa matombo mamwe aya taiburisa mataichira mahandaki anga akatewa tikadaizotione ndo takatanga kugudumutsa matombo achienda paruware achivarova tichikanda nemagrenades zvaisangana nemagrenades havana kuwana dhoa takatovanzwirawo tsitsi kuti munouya neparuware ipapa kune vanhu vane pfuti nai munopenga komuredi dzatibetore takarova asi double exos akazofa pabattle of Mavonde haana kufira apa nokuti patakati pfuti tichikanda matombo ndiye akanga aona akabva arohwa panapa bara rakabuda nokuno ozomhanya tomuisa mahandaki nokuti ine pamusoro pegomo ndina ndakuchengeta amari yemushonga ndoaigara pamusoro pegomo tamuisa muyetu kumurapa petoro ngarirowe vai vasina kudya sadza vai ranga risasajike negasi asi laki tanga tine macondensed milk ndanga akungovhurwa atikanga takasupply and then that day ndo musi ukasvika mota yakatakura zvombo scania zvanga zvabva North Korea. Alright, chimbonwa mvura North Korea.
Kota. Aiwa tinotari takai. Kwere. Pesa inotoa mzira zake. Yekanwaro ndetakata kupendo vairo. Kamuri mutino kuzvira munotakai. Sangimane. Kana anachiyebhura vakasvika vapei wavo. Ovanhukadzi vangangosiro chinzikedzana nhare here. Aiwa ijainete kamasave avo. Eyo. Taigara mumakomo mumakomo yewondo aiwa manya takabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo aiwa manya takabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo manya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.